Sorry for the interruption. Pana bata motokari. Tiri nzvimbo yemutare. Uko tafambira nhau dzakasiyana siyana, asi nhau hombe yatafambira kunoku ndeye ngozi. Nyaya dzengozi ndofunga munodziziva, dziri kunetsa, ndo dziri kutopa nhau dzakawanda wanda. Naizvozvo munguva pfupi iri kuteera motarisira zvakare kuona sekuru Mukotsanjera ndova takamira pari zvino kuti programu yedu inge ichitanga. At the same time ndinoda kuti ndimbokurukuraka pamusoro penzvimbo ino atiri. Nzvimbo ino iyi ndakamboishandirawo zvikurusa nguva refu. Chandoda kukuzivisa ndechekuti tiri padare raChief Mutasa. Chief Mutasa ndokwatiri. Padyo ndopamba pe politician comrade Opa Muchinguri. Then padyo zvakare ndopa mutori wenhau Terence Mapurisana. Ipo panapa ndasangana zvakare naPeter Muparutsa, vazhinji vanomuziva muentertainment circle. Ma-entertainment circles imomo munofanira kunge muchimuziva. Naizvozvo takamira kuti tikupei zviri kutora nzvimbo, saka ndofungidzira kuti mugare nesu live. Story takutongoti ichibuda chibva tatongokupai live zvese zvinenge zvichiitika. Ini ndonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo kukukokai kwandiri kuita kuti munguva, I think in 30 minutes to come, tinenge taakuenda live. Tine nhau dzengozi idzo dzimoona kuti iyi yakamira sei, inokunda yaMande here, inokunda yaTensen here, asi pane mhepo vanhu vese vandaona pari zvino vakabatwa nemhepo. Naizvozvo toda kukupai zvizere munguva pfupi iri kuteera. Chandangoda kukuudzai ndechekuti garai muri padhuze, mukangonzwa kuti Dumas Media is now live, mukarisiva meseji iyoyo, uyai neuwandu hwenyu muone zvinenge zvichitora nzvimbo. Pari zvino regai timbomirira panapa, asi garai muinesu nekuti pane zvaakuda kuitika. Ndingangotora zvakare mukana uno kumbotaura nemi nekuti zvakashata kuti ndiende ndisina kumboti mhoroi Charlotte zviri sei. Ini ndiri mutano. Mwacha zita rake harina kubuda zvakanaka. Panapa zvakare ndine imwe shumbawo iri panapa iringopengereka yakagarira ngozi. Munoiziva ichienda kuChipinge naMandi. Ndo yakaenda naMandi. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ndangonzwa muchitaura kuti hanzi pana Charlotte uri sei hako? Ndiwe wakuita kutora mukombe nenhau dzengozi. Kungozi ndagara shumba. Inini hana yakasimba. Vanondiziva vese vanohumana mukati imomo. Ngozi handizeze. Ndakafamba naMandi pakati peusiku. Ndozosvika masikati machena. Hanzi naElton. naElton Mhoro. Zviri seiko? Then we also have got Peter nesu pano tina Samuel. Aiwa manje garai muinesu nekuti ndofunga mukatotarisa munotoona kuti vanhu vaungana. Dzimotokari ndidzo dzamuri kuona idzo, saka very soon tinenge tina sekuru Mukotsanjera, tinenge tina Mambo Mutasa, tichinzwa kuti nhau dzengozi dzinenge dzichigadziriswa sei. Pane motokari iri kupinda iyo
hazvishamise kana variwo sekuru vanogona kunge vasvika. Chinonetsa kwavari haisiriyo, nekuti iwo sekuru mukotsanjira vanofamba nedzakasiyana siyana. Dai variwo tabva tatongovatambira tikusanganisai navo, monzwa kuti nhau dzacho dzakamira sei. Asi ndo nhau iripo. Tiri pachief Mutasa kwaMutare, Manicaland province. Nhau ndiyo ngoma, ndiyo yengozi. Naizvozvo tinokupai nhau iyoyi zvizere. Hatisi kuda zvokuti tasvika tozonoedhita chibvisa zvimwe zvinyadzi zvadzinenge dzichitaura zviya, apa tinenge chingokupai semaitikiro azvinenge zvichiita. Saka kazhinji kacho kana muchionawo nhau dzakadaro, ikurudziro yedu yekuti musaone nevanyarikani, nekuti ngozi inongotaura zvainenge yafunga. Hapana anokwanisa kuti usataura izvo zvinhu zvinenge zvichingoita maproblems iwaya enetwork. But rambai muinesu. Pana vari kuedza kutifonera tiri live, mukukanganisa zvikurusa. Musapote muchitifonera kana live kana pamhepo. Naizvozvo rambai muinesu, tichakupai. Peter Chabata, how are you? Samuel Ngirazi, zviri sei? Ndatofunga ndikutadza kuverenga zita ramukoma, hanzi Problem Machega. I like that name so much. We got a problem, samani problem. Right, saka naizvozvo sekutaura kwataita, rambai muinesu. Manje tinenge takukupai zviri kutora nzvimbo kuti tisaweste data. Regai timboti pari zvino, rambai muinesu. Pari zvino gadzai timbozorodza mamishinzi edu tichikupai zvinenge zvichiitika munguva pfupi iri kuteera. Sylvia, wakadi yako? Rosemary, zviri sei? Lucia, wakadini? Mumwe ndiana ndaona apa, Mamutematsaka. Mutematsaka ndisi kuona kuti first name yakanzi chii. Maletters acho handira kugadzirisa font yangu, they are quite small, very small. Liberty, zviri sei? Naizvozvo sekuimbisa kwandaita manje tinenge takukupai live. Pari zvino regedzai ndimboti regai timbonwira mvura.